Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare uyai pane nyaya dzimwe dzekuti dzeida kuti tigadzirise nyika nguva ichiripo. Pane problem yandiri kuona iri kunetsa panapa. Ndotaura mazita anditiuda anoti mazita send send ameno zvaari kubuda kuti anzi ng'anga dzese dziri kuningirikina vanotumira chimai chenyu chizoita sei. Isusu zvatiri kutaura tiri kungoti iwe famba wakanhonga chako chimai chenyuchi toona kuti dzinokuunganira here. Siyana nezvekuda kuataka vanhu akomana kuti nhasi munhu because of haana kufarira iwewe. That guy anongoshanda chero nemunhu waari kunzi woda kushanda naye. Ukunzwisisa. Saka akangobudikirawo nhasi asiri kunakirwa nekukupa kuti muadvertisire. Siyana naye aita zvelife yake. Because it's not by force kuti munhu anga achikupa mari achita sei. Kana une any problem kana une any advert rawaita akasakupa mari handiti mufonere kana kubuda kugadzira video do something not kuti aiwa because fake ini ndichandiri kuramba komana imi zvamukutaura ana send pandiri kuona kuti woka newo wacho wakutorasikawo brand dzako futi send yo ndipe kuti uri kuti uyu ndiwe fake the same platform wakuadvertise people like ana madzibaba masango uchipedza ipapo uchauya nechimwe ching'angawo chako chaisawo futi obva kuti Musundagore ari wrong. No, hazvishande zvichidaro because iwo uri kuti saka iyi ng'anga isi ng'anga chacho but makabuda vanhu pavidhio muchindosa wani zvawakaita zvezve mavidhio acho haana kudelitwa. It's still there. Kunomwe munhu achitotanga kutoona mavidhio acho nhasi munomboti maintroduce vanhu kuzvinhu nhasi nokuti haana kukupa mari wakuti aiwa ari kunikira ari kubira vanhu. No, hazvisiri zvakomana zviri wrong. Ngatichive vanhu vari ngoshandisawo zvinhu zvavo zvingori professional. Munhu asina kudedza maybe uyu hauna haasi kuda ari kuona kuti kwauri hapana value yaanowana handiti unofanira kusiyana naye panguva yacho mumboitawo zvelife yake. Vamwe unenge vari ngodhiraivha natiwana vangotengerwawo mota nesemu ng'anga yacho uri kutaura iwe uchiti tung'anga tochinherera. Nhasi munhu ndopowa kumuti tung'anga tochinherera manje but nguva yese maienda muchinotora mari koko dzacho dzamuri kuti dzikuvhara vanhu muchidya nemhuri dzenyu. Nhasi ashata manje nekuti haasi kuda kukupa mari. It's very wrong. Inini panyaya iyi hangu munhu andatotasira kuti akazoya achiti ndanyimwa mari nemunhu akaita saMusundagore maybe kana akatoita chibanda because chibanda he worked very hard for Musundagore vachita madhira avo and that guy ndiyo ndingatoti hangu kana zvichinge zvazomukomba Musundagore wacho kana achinge zvazomuitirawo akawaramba achiona makastoma otombotengerawo munhu akaita kana sachibanda mota. That guy he deserves it because and ndiye munhu anotoshanda zvinhu achitoitira munhu zvinhu nemoyo wese and haana kapfungwa kechibad mind kana kuti kechimero kekuti nhasi haunonipa mari saka ndakutokufumira kuvanhu vese kuti uyo zvakafanira kuti wovakaimba alright wovakaimba mangwana omuka uchipwanya because imba iyi nhasi yandinaya ingogadzirisa panaya kapacho because muri mamuchinaya mvura ndakutodonhedza yese woita sei mangwana wakutangidza futi kana kuti wakunovaka imwe. Hazvidi kudaro. Hasha dzegurwe dzekudimbura makumbo muchidaro guys. Aiwa zvakashata. No. Na mambo advertise makatoti munhu akanaka saka ngoma ndiyo komana basa ngaritsve roi basa sebasa muri kwamuri ikoko zvekuzoya muchiita tuhasha tuma emotions kuno vamwe vanhu iwo ngatotori hanzi saka toti chiapo right toti ngirozi yatsamwa ngirozi hatiti mune zviti muri ngirozi yetsitsi ngamuntu zviti ango ngirozi one Sekuru ngirozi saka ngirozi yacho inoita seko inoti ikatsamwa yombotanga vakomana ini ndichandiri kutoona ibitterness endai munotaurirana zvakanaka vanhu vari kuda kutonikirana inini ndototi vakomana kana uchida kutoenda kung'anga endai ikoko ndotanga kutorekomenda endai kwaMusundagore vakomana munobatsirwa because ndo takaintroducwa naangosend nhasi zvashata chiko naisend. It's very wrong zvauri kuita izvozvo. No, hapana. Munhu wese ane pfungwa dzakakwana anonyatsoteerera zvinhu zviripo ombokunzwa wachiindosa uchisimbisa Sekuru anopedza basa, Sekuru anopedza bhora, Sekuru mari haina kubuda kana kuti hamuna kuwirirana zvamamuchida kuti muite zvacho wakuti wai uri kupa vamwe mari usiri kupa inini ndo pane problem yako chete. Wai ana tishkachi vari kupuwa mari ini ndisiri kupuwa. Musaende kunovhima yenyu munesa kuti muhomwe munhu anokupa kana achida kana zviri zvekubhadhara namaadverts munonyorerana pasi. Try to be professional. Wotera kuti right Sekuru muri kuda kuitirwa maadvert mangani 3 alright uchitongopuwa advert wopuwa mari yako ameno kana ariwo mashandiro acho amunoita asi kana usingazvikwanisewo usakweretese maadvert acho because ina hazvindimekere sense nekuti munomaenda ikoko munoenda makazara muchipemberera motengerwa chikafu KFC machichi mofara mobva mhuri dzenyu dzoenda dzonodya dzoguta. Nhasi wakuti munhu wese ari kugadzira nyuchi ndiwe kunyeba munhu wese vakomana aiwa kana
azvibatsirezvi even kana vamwe vanhu vada kuadvertisa newe kana kuti vada kuzoshanda newe in future achiadvertisa sei achiziona kuti iwo nhasi unombomuka kwakamutuka. The best way wakomana musatoshaya kana wamunoadvertisa kamusiyana nazo kuti handiite maadvertsini I think indotononga zviri nani because mangwana mumwe munhu achaitawo kaproblem kakaita seikako wanai the way yamunosolva zvinhu semunhu anogadzisa zvinhu ungoti ndaitawo problem panapa ndipewo nigirikini yangu ndikudawo mari yangu inga ndakashanda wani motaurirana and ndosaka ndati mofanira kunge mune pamakanyorerana pasi kwete kungoti from nowhere unditi kuti mwanga kuti nigirikini vanhu vakashandirwa right aukukubvunza chimubvunzo wani iwo saint vanhu veurikutaura kuti vese vakavharwa naye mari ngavauye vabudikire dai wanga ufanira kungobudikira watobuda navo kudhara kuti ava ndo vanhu vakavharwa but iwo wasati ndowakutounganidza vanhu kuti vanhu pamaiwirirana waidii kuzvibuditsa uchiti right Musundagore akanhikirikina vanhu wakadii kuzvibuditsa pesapa vanhu achakubhilivha ndiani kuti utaura chokwadi zvatongotanga zvekunyeba izvi waona ungoti hai dzorware dzine bitterness stress aita seiko uyu andozvona ndionosara wachi munhu chemanga pazvinhu zvese nerespect yese mabrand enyu magadzira mazita wakomana handiti mashanda kushanda kwese kwemune maita kwekuya woswera uchinhikirikina. It's not like that. Ainangu handinyazokuona mushe saint. I don't know why. Ameno. Unkureka patongotonga taka U10 uchinhikirikina munhu akadaro macharacters akadaro kana kuhondo ndo vaifa. Mamuri mese mauda kukanda bhachi padare kusiya bhachi padare. Kuonze kusarinda hondo weya pakati. Vakomana. Pedzai zimatangire makaita. Inini ukatondibvunza izvizvi. Wati nayo shamari ndoda kurapwa unoenda kunganga ipi ndoti kuzoti enda kwa Musundagore ikoko unobatsirwa iwe unofunga kuti ndiani acho achiti zvinhu zvangu hazvina kuzondifambira nekuti ndakazonhikirikina nekuti sei ndabuda achitaura kuti ndikini saka sei zvinhu zvangu hazvina kutondifambira chero katoenda kumachechi kwana makandiwa kwamagaya kwese kwawanzwa kudaenda kwana Hubert Angel kwanani chero any church vatoriko vanhu vachitori nemaproblems every day vari kuenda ikoko saka unobatsirwa zviri kuenderana newe ipapo haushaye munhu wese panoitirwa chero ukatoenda mushopu chaiyo ukatenga drink one unowatopopota kuti harisi kunyatsotonhora ere but watotenga but wapuhwa drink racho handiti ukatoti chero sadza ukatobika ukasatoguta wani asi unongosina kudya ere makomane kwasekuru Musundagore mwana wese right zvatoo zvekutoti nigirikina totozvotira zvesvoto zvezvia munhu wese kwaMusundagore mwana wese takazvidzidziswa nasendi kuti Musundagore anopedza basa. Kulien TV team VAT asi vanhu vachishamsika Kulien TV haichadzika saka subscribe wozolaika nechawana zvese pana chichazosha everybody say Kulien yeah information need brilliant yeah everybody say Kulien